Ah. Mudhara. Uyo mudhara uri kuita sei apa izvi? Mundifadza muna mwana. Saka iwe mudhara ndiwe uri kumesera apa. Papi. Ano pamberi pekanzuru. Ndiyaitira kuseri kwesoko man ndakazoona kuti haisi imbwa. Imbwa yaiti magwavha mudhara. Ndani ndakazviona ini. Utori nyarara mudhara. Vamwe vanhu vari kuuya vachiterera mvura pano pakanzuru. Iwe uri kuuya kuzomesa pamberi. Haunyari kuti yekanzuru iyi. Inga muri munhu wekuziva wani mudhara. Inga mozikanwa mudhara. Dai dai ndiri munhu wekuziva waitadza kundinyara zvaunouya uchimesera pamberi pekanzuru. Munhu wamaneja. Pamberi pekanzuru. Pamberi. Mudhara, mudhara. Amwana. Amwana zvimwe zvinhu zvinoda kuti mundibvisise. Amwana. Zama unozviona. Yeti yangu yowayi. Siyana nacho che. Amwana. Zvinhu zvino roekerani. Mudhara, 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 mudhara. Uri kutipedzera time. Handiti. Tati toenda kwatatienda. Ita zvinoita buda mari tiende mudhara. Haisi nyaya chitiregedza Buda mari iwo. tiende. Chitiregedza iwo zano. Iri kubuda here mari? Eh, amana amana. Aiwa pashoma handizoshayiwa pashoma. Mama toranza mabhuku. Tinonga bhuku rangu, nonga bhuku rangu mudhara. Saka Chibhotoro chakwe. Ah, thanks. Ah, ndokubvuna. Aiwa, tiri vanhu vamwe Kufamba navanhu vakuru vakadai so unozvinyangadza muroti kana ndiwo. Wati unonzi chii? Vakachongwe. Ah, usada usaita zveuchongwe chongwe pese pese. Unodhila navanhu Pane vakadai. pakagadzirwa pakacheneswa. Hakuna maruva. Saka pane machapters asingatotenderi izvozvo. Ungatarira chapter 36 yemutemo yedu haitenderi izvozvo. Ita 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 mudhara uri. Saka saka mbuda pashoma. Mudhara, mudhara. Womura pashoma. Muchiri kusunga. Musawanze nguva. Kumwa ndokupedzera tida kuinda. Ndaramba here mwana, ndikuramba here kupa Une here. mhosva. Usapopoti. Une mhosva. Aiwa, baba. Okay. Homwe dzacho. Ungoti homwe dzacho. Muda pashoma. Kuzvishungurudza. Uri kunwa ikwe. Ukumwa raini. Waini. Eh, mati muda pashoma nini? Awi. Ah. Muka wa. Udani gaba. Ataura nyaya yepashoma ndimudhara. Wati? Vataura nyaya yepashoma ndimudhara. Ndikabvunza kuti vane pashoma here ava? Ukati chii? Imi munapo here? Muri kunzi imi ndimataura kuti pashoma. Aiwa mudhara. Aiwa mudhara. Muri kunzi ndimataura kuti pashoma. Right, so moita manje ndezvekuti babaka mochindipa mari anongonzi iwa zvomandikatisa wakapfakanyika isamitorupasi shuwa mandikatisa apa handi ndikakata ningi yangu ndiita nhasi chakahaka saka zvoita zvekuti Mudhara muna pashoma here? Isai ndipei pashoma pangu. Muna here mudhara? Ndipei ndipei. Ndipei mari. Mama ini. Ndipei mari. Ah mutsotsi muso. Chingonipai mari. Kwai mari. Mozoti hey vakachongwe. Ai. No. Usaguma futi. Uri kuguma futi hausi kuiona futi. Unoita kuti mama chitwa here ichi. Iwe iwe tasongokasika. Right. Iwe fani. Mukurama pa 60 rand. Ndo iripo. Ah, ah, amungamboti 60 rand, 60 rand. Hayi, mukai. Mukai, injama. Injama, mukai. Bvisa zvinhu zviri mumaoko mwenyu. Kasika izvi kuvanhu vese. Hamuna chinhu. Wisa izvo munhu. Ndingatokupai bhachi. Ngariuye kuno bhachiro. Ngariuye kuno. Iwe ndipe jini. Ndipe jini une bhutsu. Ndipe bhutsu. Ah! Kana musikana, kana musikana. Ndipe bhutsu idzi. Kasika. Iwe zvoundonenharo. Ah, naro hapana. Naro hapana. Ndikurumidza ndikurumba nebhutsu. Aiwo mudhara yoti ndakatokumaka. Ndakatokumaka. Uri kundiendesera mvura kumareni kwangu. Mvura iri kuenda kumareni kwangu ndiwe. Uri kuendesa mvura kumutoriro kwangu kuzasi. Kasika. Tora bhokisi, tora bhuku rako. Bvisa, bvisa hembe, bvisa hembe, hembe yemabhokisi. Ayo, bvisa hembe maniko. Usingadi kufira pano. Bvisa, bvisa, bvisa kasika. Kasika, kasika. Kasika. Right. Ndipo wachi. Wachi. Pita hembe pano. Kasika kupinda hembe. Ah, ndona uri makire. Zibatanidze. Ndikagurizi. Ndikuvura. Kasika. Sunga sunga. Imba nebvunza. Bata hembe idzi undizvidze. Uri kutoda purowasi yandinoda kuti ndipinde mukati kuvhara door. Iwe uri kuda kuvhara door.